pari mwanasikana wavo harakukwanisa kundibira pachena kuti ane mwana wake handiti aitozviziva kuti ndine mwana first day raakatanga kutondiona ndanditori nemwana wangu kumusana ndine munina wangu. Hakuna munhu anoramba achida kunochera pagomba risingabhadhari. Zvakaita kuti azoita pamuviri wapanapo izvezvi handiti ndezvokunoti akauya mwanasikana akaumirwa wataurawo matauriro ake aita iye akandudza mimba yava ne4 months ndine pamuviri pako zati apamuviri handikaparambi sezvo ininiwo ndaiziva kuti ndaiitawo zvisina kuti ndingadzira vazoda pafoni akundifonera vanzi ndokumbirawo mari yekuti ndiriswa tatewo ndabva ndamupa mari kuti aneswa tatewo ndamupa mari kuti aneswa tatewo obva aenda kuneswa tatewo michego ndakaiswa tatewo tobva tazoitawo tikandiuya hapana munhu anochera gomba anoramba achichera gomba risingabhadhari. Mashoko ataurwa mudare rachifingezi mushure mekunge mwanasikana apiwa pamuviri. Mai vake pavakataura nemukowasha vachiti ndakarera pamuviri mwana iko zvino azvarwa hapana chabviswa. Vamukurungai vakauya kuzotora mwana. Pasina chinguva mwana uya anga atungidzwa zvakare nemurume mumwe chete iyeye. Ini ndikuyawo nenyaya yangu pamusoro pemwana wangu. Mwana wangu ari pamuviri akatakata pamberi pekutanga nemurume wake ndikachengeta nhumbi kusvika yazvarwa mwana wangu haana kunge akwanisa kutorwa kuti aende kumurume wake. Ndokubva ndabvunzawo kuna mai vemurume ndakavafonera ndikati ko mhuri yenyu muri kuti kudii nayo. Ndakatanga iri nhumbu nhasi ave mwana akura pasina kana chandati nayo. Vakapindura vakati regai ndimbonzwa kumwana. Asi kumwana waenda yakazodzoka yakumwana musikana akufonerwa akudzwa nemurume wake kuti mai vako vanoda chii nditore mwana wangu. Ndokubva ndamupindura ndakati ko vakuda mwana ko iwe wacho ozoita sei ndozvavataura. Saka panguva iyoyo mai vacho vakabva vafona zvikati kusvika manje kuzotora mwana. Ndokubva ndavapindura ndakati mafunga kutora mwana kokuchengeta kwandakaita kubva iri nhumbu kusvika mwana azvarwa nhasi 6 months hapana kana chimwe chete chamama kandipawo kana chimwe chete mungotorawo mwana here. Vakati regai nditaure nemukomana zvisinei vakabva vauya vakati ndavinga mwana. Ndikati vaida kuti ari mukomana vachivinga mwana ngorati ndivo kaunzi vari pano ndivari mwana wacho ari makore mangani? Mwana ipapo panguva yaakatorwa anga ane 6 months. 6 months aitorwa nemai yako kwamaizitiri pamusoro ini ndanza kuenda kaziva bhama akataura naabhuya nekukwasha romwana wavo. Ini ndichandakamudza kuti amukurunga yamakanjiti yaimutore mwiri wenyu pari zvikuti urarama upenyu hwenyu pari kuyama. Mwana wangu akasarira pandima dzose saka ndinga kuti mwana wangu aende kubasa yaimutore mwana wenyu ndichibva ndaendawo zvitokwadi ndikamutora mwana. makadaro vakandidaro iwo ivo amukurunga yavo ndikaenda ndikamutora mwana ichokwadi ubva 6 months kusvika nhasi mwana ndinaye ndobi madoro munhu maindepi vakaoma mwoyo. ndakati mwana utano hunoya kwarekanikakwamai ati mosisa mwana sho Zvadaro musi wavaya kutora mwana kutaura kwavari kutaura zvakwamusiro waya kuzotora mwana ndakavabvunza ndikati saka ini zvamakutora mwana kureva kuti mai vacho hamusi kuda here. Vakati ndo zvazvinoreva. ndomi amati kudii Ini ndakanga ndavabvunza ndikati ndachengeta nhumbu mwana mukati mwana azvarwa kana azvarwa toona kuti ndotora mhuri yangu kwacha ndiye akadaro. Ndaona mwana ave ne 6 months ndikavafonera ndakamira zei pamusoro pedata chitorwa namai ndini nemwanasikana wavo taidanana tidanana zvinoda kutoti nditoroora pari mwanasikana wavo haana kukwanisa kundibira pachena kuti ane mwana wake handiti
ndazozviona uyo ane pamuviri ine yaiva kumamosi 6 months 7 months wainzivanzi ndiochamuya ndabva ndazozviona sezvemwanawo ndabva ndazozviona kuti munhu ane mwana wake ndabva ndati muda kuda kutumburambana ipapo but ndivazoita kuti tisarambane kuti iye aiti ndabva ndazoti chanokuchengeta mwana wangu ndikuti wewe wandichita kubva kudhara kuti nyika kuti hauna mwana iwe uri mwana saka ndo pakaita kuti inini nauyu tiseparatane pekutanga hatambva tagara tese edu kana kuti but iye takaita kuti tiseparatane ndekuti akandichita nike kuti haana mwana iye ari mwana wake pamusoro ini ndichanodana nemurume wangu nabamudi aitozviziva kuti ndine mwana first day raakatanga kutondiona ndanditori nemwana wangu kumusana ndine munina wangu first day randikatanga kuenda kwake ndine mwana wangu ari kumusana mwana akatosvika pakurumura kwandikatoita mwana ndiye akatonipa mari yekurumurisa mwana ndode kuti ndandane pamuviri aitozviziva kubva achitanga kudanana akandinyenganyedzisa kuti ndine mwana asi but ndazove pamuviri ndakumudza kuti ndasaenda nenhumba kumudza kuti hanzi wewe handikwanisi kurura nokuti ndine mwana wako zvekuti ndakamuvanzira kuti ndine mwana kunyepa ndinonzi poshini poshini manzwa ripoti mambo pakutsanangurwa namaya vari kuti mwana wangu ane mimba zvidii anotori neimwe mimba epei ndipo here wakapama hakuna munhu anoramba achinda kunochera pagomba risingabhatani pane sembo inenge chibudawo anenge achiona apa saka zvouri kudei chimotiudzawo iwe uri kufungei nyaya yemukadzi uri kuramba uchitsokurudza pamusoro vamwana kuchengetwa namai pindura mubvunzo unenge wataurwa namabhawa ndo wavanoenda kuti tipedze nyaya yekona noroni pindura zvavataura zvakaita kuti azoita pamuviri wapaanapo pezvezvandeti ndezvokunoti akauya mwanasikana akaumirwa wachitaurawo matauriro ake aita obva nditi misheki one tadaisota ndati mwanasikana iwewe hazvikwanise kuti ndikutambira hafu kuti bata apa uenda odii ndakazonda pafoni akundifonera vanzi ndokumbirawo mari yekuti ndiriswa jateko ndabva ndamupa mari yekuti ariswa jateko ndamupa mari kuti ndikazonoti ariswa jateko obva aenda unoswa jateko misheki onekaiswa jateko atobva tazoitawo kandiuya vandiuya ndabva tazoitawo jateko rakakundwa saka iwe uri kufungei mani uri kuona kuti mukadzi uyu iwe uri kuti anenge ane mwana wake ungasikamuti utani mwana wake ezvina ane vana vako saka ndekupi kwachaende kuti mwana uya murambira netu wako achaendii zviripo apa mambo tikazoita kuti vana mai vangu vaite presha yekuti munhu achiuya ndizvo ndo iye akandiudza mimba yave 4 months vanzi mimba muviri pako zati apamiri handikaparambi sezvo ininiwo ndaiziva kuti ndaiitawo zvisina kuti ndingadzinga iye akadzivirira ake ati inini ndazomubvudza kuti wewe wakaita maviri sei wakadzivirira haana kukwanisa kupapindura asina kukwanisa kupapindura ndakati alright inini chaona kuti ndopandakandaa nemukadzi wandinaye kumba saka ivo vakazoita presha yekuda kuti vachiuyisa mwana wavo wakazoroora ndakazoroora asi pawakanopama ukaroora futi pandakapama aiwa ndaisati ndachitamba pandakapama ndasandaroora almost mwedzi point ndaroora saka ava pavazozviwa ndo pavakabva vazouya nemwana wavo atichigara aiwa ina ndikwanise kuti tichigara nemakadzi vangu koiwewe wawemupanhu ndoati chii wairara nayo usina kudzivirira vaiti nhumbu waiti urara nayo chii vaimutora sechii pandakarara naye sina kudzivirira ndandangoti
kuti sezvo ndamupa mari kuti anodzivirira uko ndokukurirwa atobvuma kuti iye haana kuti anoisiwa handizoziva kana kuti yaiva treto yaisiwa ndokujadewa kudaro ano makaita kana vantu vanobvisa jadiwa ndakanzi vanzi wakaiswa jadiwa makarohwa before aya vakarohwa before vakazonokanda kuyatokuramba kanomwiwa but tikuti poitwazei unomukadziwe uyu mukadzi ende uyane pamiri pa ani mwana wako akakakwa ende waunayawo zvitano zvare zvandikangotaure toda tobatsirwa ana angu yacho ndakazongutaura kudaro ndizvozvinoti mhuri yangu ndinochengeta vana vangu ndinochengeta aripo vana vangu ndinochengeta mukadzi abuda vane imama imbonyarara ivo aiwa toda tokutata oraitaure pamusoro nawiri papa ndeyekuti muroora wenzinomuda munhu ari kuberekera vanhu handiti asi rwere chikunetsa ndechekuti akunge vanga vakapira nhau kuti mwana wenyu ona dzokororo yaaita izvi ndakavati mwana wenyu ngawe ndimuchengete nevana vake asi iye pache zvakakupindira ndandikwanisa kugarira vanhu handizivi kuti ndopaitawo sei pano hakwanisi kugarira vana pasina murume ndomukaka wavana zvopera chikaranga chinoti but murume uyo anopoda aidzoka manje ndosaka ndiri kuti gawe uya padhuze uya pamusha kanambotenza anodzoka vatambisa inini mudzi wevana pandinawo musha imimi kana madero manje munhu anenge amusha mevana motireva zvomunoreva mukwasha kwasha tionewo handizveni manje bori mukagara nayo uyo achingovoya achirova musingazivi vanoita sei munofanira kuti aitore mumwana mangwana aimutore akona mati musi wandarama mapamusa wakafona achiti mai muvhi ngawo yekunokagarire vana iwe kuti zvaonta nemukadzi wako iye pamuvhi ega nemurume akanyatsotaura kuti hanzi mini ukaenda una mama enda handiiko onogara ikoko ini onoita zvevana vako ini kopa ari kumbouya ndimai vake teerera ndimai vake kumuzaraka motedzera zvavanotaura ivo vanoziva makutauriro avachaita nemwana magariro avachaita nemwana wopasi iwe chimboenda unotesta kuti zvinoramba tombokomu kana baba varipo vari kuzvinzwira mhuri yavo iko vambotaurawo vamugorera mumushere baba muruflo handina chandinoramba pakati pemuroora nemwana vese tinovada sezvazviri ozi muroora uyu atove part and parcel yemumusha medu nekuti munhu hapana mukadzi anokuda hapana mukadzi asingakudi anokuzvarira mwana mukadzi wese anokuda anokuzvarira mwana saka inini nemuroora uyu ndinotomuda zvakanyanyisa kumusha usatibatiri mari nhingi zvawakatiitira kweyo runamo munomu munobhadhara mari amai muri kuenziwa nyaya yetaurwa namukurume venyu enda kumurume wako enda kumurume wako amweni vako vachisidira kuti no hakuna kudanana kunopfuura kuti muroora ari kuitira mwana saka muri parinani vatezvana vari kutaura kuti neda muroora anechitirovana zvese zvakangosangana saka dzokerai kumba kwomurume wenyu mugare zvakanaka ende muite zvinodiwa nemurume wenyu neamweni venyu mumba wenyu ngavasipiwe zvinhu zvachienda wanzwa munikaero sisi mazvo here kwaigama musati maende zvinochinda anasimbisa musha ndofunga ndakataura nezvenyaya yemwana
tichitora mhuri yako akauya kumba akakupera mazuva mashoka kuti atatora mhuri yake baba vari kumba uko vakati ndokuvaimba muzuva hwari uye mutore mhuri yedu nokuti kundiremedza kwamakaita pekutanga makatopekira musi wani wasvika handina kuona kana mhinduro kana chii vakumukuvasa ndokubva ndasumuka ndikaenda kuna baba vemukuvasa tiri kuti amai kapedza nguva tikuti zvino mahwa here danho ratogwa nedare wounda zvinhu muri kuti chii chii papo chete wokukuenda anoenda kumurume wake amai ava rutumidza ruoko futa pamusoro chada chikumbiro amungai vangu tatenderana kuti muroora kutakura ndinoenda naye asi chatinoziva pachikaranga zvinonzi mwana akawanikwa kwaenda ndokumusha kwake kwaamai vake wabvapo vatomurumura asisi mhuri yavo zvepasvondo pasvondo kwaamai ini nayo ndasunga maoko hanji makagarisana musha wake makagarisana sei makasiparadza mavhari amurungai vari kunokutaundini hamudi kuti kumusha kwakunosekugadzema saka zvekuti vachingoti pasvondo pasvondo mwanangu uya ndo zvaparadza mutowo mwana asi kubva ndasitatinda akumbirawo kuti izvi pasvondo pasvondo hanji ari kuzvinzwira anai mwana ari kuzviwawo unofanira kugara kwaunenge waroorwa handi wazviwa kana munzwawo murume wako achati mboendai kunoona amai unotokumbira asiwo pamusoro vachii mwana akaenda ikoko kwete kuti mwana wokushungurudza imamai imi kana musingadi kuti mwana wenyu adzokera kumurume uyu torai muende naye kumba kwenyu misiyai mwana ari chikoko kana paita dambudziko munodzoka kuno imauzeofisi kamunoti kushungurudzwa mune muchireve kushungurudzwa